Good morning, Ngoma Tinashe, zviri sei? Tatakangokumirira nguva yese with patience. Monday ichasvika chete and we are here today. Tinotenda Mwari. Okay, let's get to find out kumirira, patience, hatina kumbopusa. Right. Ah, nyaya yekumirira is quite interesting, yeah, because inoassociatwa nekunge wakadhibha, kunge wakapusa, because vamwe zviye zvichitoita uchitoratidzwa kunzi una vamwe wako avazodai, vamwe wako vachivha, iwe nanhasi hapana chati chabuda. But nyaya yekumirira inokosha. Nyaya yekumirira inoda kuti munhu ave nekumwe kunzwisa. But I'll start nescripture, Matthew chapter 7 verse 24. It's a common scripture inotaura pamusoro pevavaki vedzimba. Mumwe akavakira imba yake padombo, mumwe akavakira pajecha. Pakazoita rise machallenges, akavakira pajecha, imba yakawa. It was a great fall, yakadonha zvinotyisa. So secret iripo ndeyekungoti wepajecha akakasika kuvaka. It's very fast, very quick, anga kutogara mumba. Wepadombo achiri kungotimbana nedombo rake, zvokuti dzimwe nguva vanhu vaigona kufungidzira kuti auya haana kurongeka, una vachiri kugara panze nekudii nekudii. But panozoya machallenges, they come to all vakaita patience nevasina machallenges. Vakavaka dzimba dzese dziri two vakafesa machallenges. Chakaita kuti mweya yake sustaineke, munhu akava nepatience, because kuvaka padombo, kuvaka paenvironment yakaoma, zvinotora much time. So kuva nepatience kunobuilda chinhu kuti chive nestrength. So chinhu chese, Muparidzi chapter 3 inoti Mwari wakano chimwe nechimwe chine nguva yacho. Pane kanyaya kandinakidza kataurwa naPatisani pana oza. Pane nguva yekuti munhu achasvika level yekuti anozonokandira mafanzi mari, but mumwe anogona kukasika kukanda, so kuti mumwe wake wari kuimba naye unotorwadziwa kuti muna kutokanda, ndamubatisa mari. So ukashaya patience mulife, unokasika kuita zvasingafanirwe kuita. Unoita chilife cheGMO chingoti too quick, too quick, 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. But chinhu chese chisina proper arrangement, chisina patience, chisina kurongeka nekutora nguva yacho, hachive nestrength, hachigoni kukusustaina kuti zvinhu zviitike zvakanaka. So mulife, ndakati ukangoona munhu achingodya mango nesalt, ashaya patience, because inonaka yakadaro ikaibva. But ukangona wakungoisira salt chete, ukangona wangoisira tusalt, otoziva kuti wanonokerwa, but ndiwo wakutozviomesera, because chimwe nechimwe chakanatswa munguva yacho. So mango inongotapira yakadaro kana yaibva. Ukangoona wakuisira salt, zvatodhakwa. Inyaya yekuti iwe wanonoka, watadza kumirira, watadza kushanda nenguva. Kushanda nenguva, kumirira kunokosha. Mubible is one of the fruit of the patience is the fruit of the Spirit of God. Mubhuku raGalatians uchaona kuti vanhu vanosvika pakuita suicide nekuti aita pressure mulife. Aona zvivamwe zvaita, iye ambotraya, zvaramba, vanhu vakuta, because vanhu vanotaura. Munguva yekumirira vanhu vanotaura zviri negative. But iwe iva nepositive mind yekuti aiwa, zvinoita chete, ndinomirira. So pane nguva yekuti people commit suicide. Mamwe maissues, suicide evanhu vakatadza kuita patient nedzimwe nyaya dzingori simple, dzingori diki, dzekuti dai akangoshingirira mbichana pamberi apa zvaibuda zvakanaka, but akangonzwa kunge zvandaparara, hakuna kwandichaenda, hakuna chandichaita. Vamwe vanosvika pakuromba. Otarisa vanhu vezera rake, mota dzavari kufamba nadzo, chilife chavari kurarama, anopedzisira angoti amanayo, arega ndingoendawo kuri kuenda vamwe. Yet izvozvo zvine maconsequences ari very dangerous, zvinhu zvinokukanganisa destiny yako, zvinokanganisa mafamilies neevery zvakawanda zviri involved pakuti munhu atadza kungomirira. Kutadza kumirira kunounza machallenges mufuture ari very dangerous, zvekuti munhu akangova nemweya wekungogara omirira kuti zvinhu zvinoita. But tiri kurarama muAfrica mune mastatement ekuti gara wadya, magetsi anoenda. But ndakati iye statement ndeyekuAfrica chete, kumwe kwacho haaendeendi. Saka unogona kutomirira uzodya in good time. Saka tine vanhu vanogara vadya vachiti magetsi anoenda, but imboita amind yekuti kwaakasaenda, kwakasaenda ndozodya in right time. Saka pane nguva yekuti mweya wekumirira, patience muvanhu hadzimo. Ine ukatarisa Bible, Mwari vachisika nyika 6 days, vaiti vakasika voresta, mangwana osumudzira, voresta. NdiMwari ari so powerful. Aigona kungoti, "I command trees to manifest today, and I command mountains, I command rivers right now." Statement rekuti "right now" rine parinoshanda. Pamwe pacho kune zvinhu zviri worth kumirira. Abrahamu wakaita run out of patience, mukadzi wake ndokubva amutsvagira mainini small house. Haga auya mumba, ndokubva kwaberekwa Ishmael. Ishmael became a problem family. Ishmael akatozoonekwa akurwisana naIsaac kusvika Mwari vasingade divorce vakaudza Abrahamu kuti chiregedza mukadzi une mwana wake vabve pamba. Why? Nekuda kwekuti chinhu chawadyara pangatoshandiswa option yekuti vanhu vabve pamba, otherwise hachigadziriki. Why? Uka patience, kushaya patience kunobereka chinhu chinofighta the real thing chinofanira kunge chichiitika muupenyu. So Ishmael iproduct yevanhu vakashaya patience. Till today maIshmaelites, maArabs. The problem nemabrothers avo maIsraelites, nekuda kwekuti pakatogadzirwa already naAbrahamu, kushaya patience kunogadzira kaproblem kachanetsa chinhu chiri original mangwana. Kushaya patience kunogadzira dambudziko richafighta the proper or the right thing tomorrow. So patience chinhu chinodiwa muupenyu, kuti munhu wese kana ava nenguva yekumirira, because pane zvinobuildika mukumirira. Jesu unoti kuvadzidzi vake, "I will make you fishers of men," which means kune zvinoda a making process. It's not a one time thing. NdiJesu ari so powerful, aigona kubata musoro wevadzidzi vake oti, "Right now matoita fishers of men, go out," but anovapa time yekuti, "Wait, mirirai, I will make you." It's a making process. Why? Because pane zvaunodzidza, zvaunogona kubata, zvinokubatsira at the end. Kuchikoro pane nguva yekuti tikaita maths, maths dzaindinetsawo, sateti tikaita maths ndaigona kukopa answer. Kukopa working kunonetsa because it's a long process. Ndaingokopa answer, so teacher was shocked kuti mukomana akugona uyu, arova maanswers ese. Ndoona tichiuya kumberi manje, umbodzidzisa vamwe vako kuti wazvibudisa sei. Ndopandakazononegotiata naticha, ndikati, "Ah, mudhara, handidi kukunyeperai, zvinhu zvakaoma, ndangodongorera answer." So there are times yekuti ukanzi show working, ndopano kuti pane dambudziko mulife. We can be inspired nevanhu vaachieva, vasuccessful, but kazhinji kacho we forget the story behind. Tinongofarira maachievements, we forget, hatidi kunyatsofocusa nekutsvaga the story behind. Sa muchiona panotamba wrestling, pane pavanomboita kabreak, vombotaura kuti, "Don't try this at home," because vapfana vadiki, they get inspired. Unotofunza kuti waakurova nekuti waona munhu achirova, nekuti une zvawaona achiita, unogona kuzviita izvozvo. But are you trained to do it? Are you equipped to do it? Because vanhu vai, they are professional wrestlers vekuti behind the scenes they spend much time vachibuilda, vaine patience. Champion anogadzirwa neprocess of time. It's unfortunate, munyika dzatinogara kana kuti kuAfrica, vanhu, they don't believe in building thing. They believe kuti ngachingoita nhasi, ngachingoita mangwana. Saka uchiona kune marelationship iwayo emajemo e2 minutes, ekungoti munhu angochiva munhu, anakirwa nemunhu, ato munhu wake, vakutogara vese, haamuzive, because love inodevelopwa nepatience netime yekudzidza nekuona munhu. So love nelust zvakasiyana. Tine vanhu vakapinda murelationship because of lust, not because of love. Because lust, unongonakirwa nemunhu, chimunhu chiri bo, but chiri bo kana kuti uri chakapenga, chakapenga, uzona chinopenga chamudeni, chinenge chakapenga, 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 chamudeni chopenga futi. Unoona, ah, ndakabhaisa. Why? Hauna kutora patience, hauna kutora time, hauna kutora nguva yekudzidza kuona munhu wako. Saka kazhinji kacho chakapenga chinogona zopenga, chotozokunetsa, chikutemesa musoro. So life inongoda kuti uve nepatience, tora nguva, gona kudzidza zvinhu. We take a commercial break. When we come back, we continue to talk about patience. Kumirira, waiting. Be patient. We are back in a moment. Nyanzvi, shasha, vaya vakachimaster chigame ichi vadzoka. Onai vese vana Pep, Ten Hag, Arteta naPochettino vachirongerana nekurongonorerana mutambo, kuratidzana unyanzvi. Shaura nemasapota manyama ese anofarira mutambo. Pemberera shasha dzekugowesa, kudzvenga, maplaymaker nemadefender. Kubva pa13 US dollars munoona 56 Premier League games paseason, vana Haaland, Martinez, Saka, De Bruyne, vese vachitamba bhora manyama every week. Nakirwa nePremier League yese paDStv. Capital 100.4 FM. Harare's heartbeat. Welcome back to Recovery Monday Morning Motivation with Evangelist Trimo Muparinga. Today we're talking about patience, kumirira, waiting. We continue. We've been waiting patiently. Right, there are times ekuti munhu unonokerwa nekuda kwekuti unotarisa vamwe. It's good to be inspired, it's good to see what others are doing, but we are not meant to copy. We are designed to learn. Saka pamwe pacho ndeyekuti iwe uri kuda kukopa munhu asvika, iwe usati watanga. Munhu uyu akatosvika, kune kakabviwa, kune process, kune patience dzaakaita achibuilda chinhu chake, asvika. Iwewo uchingomuona, wakuda kutosvika. So maovernight champions, vanhu vane challenge yekuti pane zvinokufaita at that level, zvinoda discipline netime yawakadevelopa kuti usvike palevel iyoyo. So every position, every achievement mulife ine zvinhu zvinoifaita. Imba yakavakwa padombo, dutu remhepo rakauya. Ah, dutu remhepo harina kutya kuti imba ndeyepadombo. Rinototesta. Dutu remhepo rikauya paimba iri pajecha. So every level yaunoachieva, yaunoda, zvaunoda kungoita overnight, kune munhu ada kutongova Tinashe, ada kutongova Partisan overnight, ada kutongoita radio DJ overnight. Unogona kukopa everything, but chakavaita wire netime yavakatora nepatience dzavakatora vachidevelopa chinhu ichi hauna. Zvinhu zvakatora nguva, zvinobuildwa netime. Saka kukopa munhu asvika iwe usati watanga kuri very dangerous. Why? Because unoshandisa une tunhu twakawanda wanda twaunoedza kukopa, but still there are challenge. Every level yatinoachieva mulife ine machallenges, but kuti ugone kuzvisustain nekuramba uripo nekuita zvinhu, une chibuild up chawakaita, masteps awakatora, mafambiro awakaita mulife. Bible rinoti, "Do not despise the days of your humble beginnings," kureva kuti chinhu chese chinotangwa at a level yekuti chetanga hachina basa, hachina kwachiri kuenda, and people will be talking a lot kuti vamwe vari kutoita mari, but uchazoona kuti kune vanogona kukasika kuita mari yacho vasina kupinda mupatience neprocess yekubuilda chinhu, nevanozoita mari vabuilda a name. A name inozocreata zvinhu zviri better than vanhu vakangoita chinhu vasina kucreata a better name. So patience dzinokosha mulife, marelationships patience dzinodiwa. Munhu kungonetsana namadam 2 minutes, hai, ndandina basa naye. Uchatozoona kuti vakafanana, vakadzi vakafanana. Ehe, chinoita kuti vasiyane, unenge usina kutora time nemumwe wacho. Vakangofanana, wepanze newemumba. Ozongochita, "Oi, wangu handinetse, ndongomona 2 minutes, ndidzokera kudheni." Ukagara naye, anofanana nemunhu ari mudheni, because mukadzi wese zvaanoda zvinodiwa nemumwe mukadzi. So there are times yekuti ukashayiwa patience nekubuilda chinhu chako, unenge uchingochinja kuti I believe in moving on, but there are times yekuti pamwe pacho imboita patience, imbomira, uone kuti zviri kuenda kupi. Why? Because uchabva paunozodemba kuti apa ndakabvira apa, apa ndakabvirei apa, because anenge ari munhu akarongeka, ari kuita zvinhu zviri proper, but wamhanya kumunhu we2 minutes ari kungokubhaiza nekukushowa kapicture kekunge zvinhu zviri bo every area. But life chaiyo chaiyo, zvinhu zvinobuildwa netime, zvinhu zvinotoda patience. Saka Jesu anenge waya anotoudza vadzidzi vake kuti, "Aiwa, imi endai munomirira Mweya Mutsvene, endai paJerusarema, wait for the Holy Spirit." Vanhu ava vanga vane shungu yekuita basa, and to make matters worse, pane pavasina vakazotadza kutomirira kwacho. Bhaibheri rangu rinoti kuna Acts chapter 2, zvanzi vakakanda mijenya kuti vatsvage kuti ndiani angatore nzvimbo yaJudhasi, ndokubva wawana munhu wawakasarudza kuti atore nzvimbo yaJudhasi. Vanzi, "Mirirai Mweya." Basa remweya rinotoda mweya wacho kuti muriite, but vakasvika pakuti mweya usati wauya, vakabatwa nemweya webasa, kwete mweya wekuti vachiita basa. So there are times yekuti unongonakirwa nekuita chinhu, but you are not wired, hausi muproper channel yekuti pane mafambirwo azvinoita, pane zvinomirirwa. Mukumirira hausi kutera, kumirira hakusi kupusa. Kumirira kunoita kuti ubuild trust, uzive kuti Mwari vaneni ende zvinhu. Bhaibheri rangu rinoti kuna Isaiah 66 verse, Isaiah 66 22 inobva yati, Mwari unoita kuti zvinhu zviitike nenguva yazvo, nenguva yakafanira. Kana nguva yakwana, Mwari vanoita kuti zvinhu zviite. Amen. So chimwe nechimwe chine time yacho. So ukasaunderstanda time yechinhu, zvafanira munhu ane mbeu. Kana ukanakirwa nekuti ndinoda chibage stereki, isiri nguva yekudyarwa kwechibage, unotongochengeta mbeu mudura kusvika nguva yekudyara chibage yakwana. Kureva kuti shungu dzako hadzicreate time, but shungu dzako dzinocontrolwa netime. Shungu dzako hadzicreate kuti ndine shungu saka zvakutoita. Hazviite because waita shungu, but kana waita shungu, time ngaikubatsire uzive kuti chinhu ichi chinoitwa nguvai. Why? Because chinhu chese chinoitwa muright. Zvafanira ukarwara, ukaenda kuna doctor, akati mapiritsi 2 kuseni, 2 masikati, 2 manheru, no matter uri serious, uri kurwara zvakadii, time iri part of medication. Why? Because madrugs ane zvaanoita musystem yako. Ukarova yese 6 kuseni because uri kurwara sterek, unokuwadzwa nezvinhu zviri right. Why? Because hausi kurespecta time. Zvinhu zviri right. Zvinhu zviri right zvinokudamager because unenge wane overdose nechinhu chiri proper. Saka maoverdose, maeffects evanhu vari kuita zvinhu chaizvo munguva isiriyo. Saka love ine overdose, every issue ine overdose mulife. So timing, time inokosha. Saka pane paunofanira kuti ndanwa here, ndichiri kurwadziwa pa, rega ndimirire, because after 12 hours madrugs ndopaanopera, ndomamamwe futi after another 12 hours. So time pachayo inokosha, but nyaya yekuti vanhu tinononokerwa, vanhu tinononokerwa. Mwari haanonoke, anoita zvinhu nenguva yake. God lives outside time. Saka tichiti God's time is the best. Mwari vakaronga zvinhu muproper timing yavo. So munhu paanonamata, hausi kufosa Mwari kukuitira. Isu toenda kumachechi, kunoita madeclarations anoitwa, "Receive this, this is your year, this is your year, this is your year." That statement riri very dangerous kumunhu asiri mature, because unopedzisira wabuda chechi, because pawakabvira uchinzi, "This is your year," year yacho haisi kukwana. Saka unenge wane mubvunzo kuti vari kundifeka here, hazvisi kushanda, ingwani gore racho harisi kukwana. Kana pachitonzi your year, kureva kuti yaane revelation yemwaka wako iwewe naMwari wako, haisi year yemunhu wese. Because zikanzi, "This year you drive, this year you drive," dai taane castle, dai ndaane castle, because ndaifanira kunge ndichidhiraivha makore ese atakaenda kuma ma all aita inoitwa kupera kwegore aya. But irevelation iri deeper, yoye yoye iri personal muna Mwari wako. Exodus chapter 12 verse 1 and 2, Mwari vanoti kuna Moses, "Gore rino ndiro gore rekutanga museason yenyu." Kureva kuti Mwari vane, sakune inonzi Jewish calendar. Kune calendar yaMwari nevanhu vake, kugoita calendar nechekuita nesolar nesystem nemamiriro enyika, kurarama kwevanhu. But there is a calendar iri personal, kureva kuti gore rangu rinogona kukwana muna Mwari, but gore revamwe risina kukwana paseason iyoyo. Saka paunonzi receive your car, this is your year, tora message ive personal, uone kuti mugore racho uri kuitei, because declaration haisiriyo yekungoti kana wanzi you drive, unenge iri kana wamotikari. Are you planning to do it? Chii chawaronga? Wakamirira kwenguva yakadii kuti ichi chiachivhike, chibatike? So there are times yekuti vanhu vazhinji patience hapana, nekuda kwekuti taintroduca zvichida maministry anongoti everything right now, right now. Mwari wakatuma muprofita, Mwari waka iyo Mwari pacha vakamboburuka kuenda kumba kwaAbraham. Vapedza kudya, vati gore rinouya nenguva ino Sara achava nemwana. Mwari havana kudeclare kuti tomorrow, because vanga vaita makore vasina mwana, vachembera. But Mwari haana kuti nekuda kwekukura kwedambudziko renyu, mangwana kuseni mukubata mwana. Zvakanzi paright timing yevanhu munhu uchabatsirwa. Kuda kuti Mwari haasi kukupa a premature blessing. A premature blessing ndeyekuti you want it today, you want it now, but hachina kuita fully kukura zvekuti chive chinobatika, chinokupa maresults akanaka. Chinhu chese chisiri mature, chiri premature, chinoda kumboiswa muincubator kuti chimbokura. Kureva kuti uri kutodzidziswa kumirira. Ndechako, mwana ndewako, makorokoto ndeako, but tipe mwana wetimboisa mugirazi. Why? Because kana vanhu vakapembera newe, but chinhu ichi tikakupa chakadai, so chiri very dangerous, iproblem. Saka tine vanhu vane zvinhu zviri premature nekuda kwengoti aingoda kuti ha, ndofanira kungochiitawo, ndofanira kungochiitawo. Pane time yaaifanira kumirira kuti azotenga motikari, ndokubva aona anonokerwa, aneta nokwira malift, vanhu vari kumuwanzira kumushikashika, ndokubva atenga motikari yekuti haachatomboikwira futi, ndiyakuswera achingoenda kuna Kaguvi dza vakomana, gearbox, vakomana zazodai, vakomana zazodai. Wakanonokerwa zvekuti wakakotenga zviripo zvekungokiya kiya kuti zvifambe. So there are times yekuti kumirira kunorema nekuda kwekuti kune mainsults. Ta unozviti une mari, but tiri tese kuno kumushikashika, unozviti une mari, ubva wangotora ka 2000. Saka mota ye2000 unoiziva, ma1 chaiyo chaiyo inotokuudza kuti tiri we2, because unomboti ukakwira, umboburuka, umbopusha, umborara pasi payo, umboisa gearbox musaga, umboenda kuna Kaguvi. Inyaya yekuti wakangomhanyawo, so wakangomhanyawo kuti ndingoitawo chinhu. So even in ministry, kumachechi, there are young men. Unoziva kuti David was anointed to become a king, but haana kupedza anointing ndokubva aenda mupalace. Saul was still in the palace. Akatomboenda kunoridzira Saul, achiseva under Saul, ariye ari anointed to replace Saul. Sei Mwari vakatendera munhu ari anointed kunoenda pasi pemunhu asiri anointed? He was there to learn. Why? Nekuda kwekuti zodzo rekutungamirira hakusi kuziva kutungamirira. Izodzo rekutungamirira kuziva, you learn. Kune zvinhu zvekuti kana ndikakunamatira, as long usingazivi, hazviitiki. Ukatouya une shungu, "Ndinamatire mufundisi, ndiri kuda basa," ndikati, "Right now I declare, be a doctor." Kana iwe unotondibvisa ruoko kuti, "Aiwa mufundisi, ndikuda rese rese," unotoziva kuti hakuna ndorapa sei, kufunda kwacho handina, faith iripo, but pane zvinodzidzwa mulife. Oh, saka pane zvinoda kudzidzwa, zvinoda patience, zvinoda time, zvekuti there are times yekuti vanhu takuvadzana, especially kuchechi, the right now, right now, right now, now. Your right now thing sometimes haisiye right now, but ika tuma statements, tuma language tekuti vanhu vangofara kuti hazvataura kunzi gore rino zvangu zvinoita, zvataura kunzi gore rino zvangu zvinoita. Mugore uri kuitei? Ndo question. Wabva kupi uchifunga nekuronga nechinhu ichi? Why? Because right now yapastor haichinje kana iwewe usina zvauri kuita on the ground. So patience, kumirira kunosekesa nevanhu. Saka munhu ngaasvike palevel yekubvuma kusekwa. I love to mastatement wapassion kuti bvuma kupusa. There are times yekuti unotoita balance chaicho. Tanga wakapusa, nga usi kuziva. David achiridza mumba maSaul, ariye akazodzwa, paigona kuita vanhu vachiti, "Tsano, saka kuzodzwa kwenyu muri kuita kwekutambisa. Itei kuti mudhara abve, mutenda panyanga bo ndimi makatozodzerwa nyaya iyi." But Mwari vari kumutendera kuti enda pasi pake so that you see paanotonga dzimwe nyaya, paanoadministrata ofisi yake nekudii, because izvozvo hauna kuzviwana pazodzo. Pazodzo wakapiwa the privilege yekuti uende muoffice, but kurana office iknowledge yaunoita acquire neeffort yako, and it needs time. So David was anointed, but pakanida time kuti aende paposition. Generation yedu kungoziva kuti am talented, am anointed. Baba baba hondo dziri kunzoko dziri kunzoko kune machechi evanhu vakadanwa namwari but vari kuoperata muwrong time nekuda kwekushaya patience. Unozoona mukomana ane shoko, mukomana ane chipo, anoprofita, but maturity haipo, growth, kuunderstanda zvimwe zvinhu zveupenyu hazvipo. At the end, chechi yake is supposed to build vanhu, iri kutodestroya, iri kukuvadza vanhu. He's a prophet, he's a true man of God, but haana maturity, haana patience, haana knowledge, haana understanding. He's just anointed, he's just talented and gifted. Saka muchiona, even kana munhu ari talented kubhora, vanoenda through majunior level, kuti under 12, under 14. Even akagona sei ari under 14, hazviite kuti anotamba kusenior team. Kwete nekuti haagoni, anogona, but haana strength, haana discipline, haana imwe understanding inodiwa when you are mature. Saka tine vanhu vekuti kungoziva kuti am talented, akutozoona ari pasame level nemadhara acho, akutokwikwidza, akutoita zvese. Saka there are things zvekuti uri palevel iyo yawazviisa, kune machallenges anouya anodhimanda imwe knowledge yawaifanira kunge uinayo kuzasi. Saka uchiona, tisati taita ana baba, takamboita mahumbwe, takamboita vapfana. Saka Bhaibheri pamarriage rinototi murume achasiya baba naamai. Kuti murume ilevel, because unotanga uri a boy to become a man. Saka challenge ndeyekuti kune maboys akapinda mumarriage izvozvi. Machallenges atiri kugadzirisa kumamarriages haasi ekuti vanhu vari kunetsana, inyaya yekuti makapinda type isiriyo, because Bible rinoti murume, kureva kuti you must mature, immaturity. Murume ndiye achasiya baba naamai, oenda kune mukadzi wake. Saka kwakapinda boys. Saka character yeboys neunhu hweboys mumarriage, machallenges. Kukatonzi kune cricket, even mumba masara mari yemuriwo, anoitakura because timu rake riri kucricket. Anoitakura because anofanira kuzoisawo mapictures paFacebook kuti atiri kucricket neteam, but imari yemuriwo yaenda nayo because iboys. Haana kuda ngoitawo patience yekuti aite become a man, because kune zvimwe zvatoyemura zvakanaka kumusoro, but zvine responsibility. Mufana wangu inini paaida kuroora, ndakamuti, "Bamunini, mukoma wenyu ndakamhanya. Take your time, mature, ziva munhu wako." Nekudini, hanzi, "Aiwa, muda kusipakwa mega, muda kutidzvanyirira." Ubva atonokwereta mari samwe, ndokubva atozoro atizisa munhu wake. After 3 months anga akunditi, "Blaz, munhu handikwanisi kugara naye, ndakutoenda, ndakutiza." Unotizisa munhu wekuzotiza, why? Because kana amden undozoona kuti ndaifunga kuti ispark chete, but zvine responsibility futi, because life yeimagination iri very dangerous ka, kuti ndikaroora madhamu wangu, toswera tese tichienda kunoona cricket, tipinda tese town. Unotozoona kuti vakaroora vacho havasi kuenda vese kutown, kucricket kacho havasi kuenda vese. Sa ndo zvaunofanira kubvunza kuti, "Enda, hamusiri kufamba mese?" Because ndikuda kutoronga, ndikaita wangu tozoda. Unozoona kuti timu yacho haifambike nayo. Saka ari kunze ane pfungwa isiriyo than vari mukati. Ah, because ari kunze uko ari kunonokerwa, but vari mukati vari kungoti, "Ndikawana chance, ndikabuda chinhu ichi ka, handazorora." Mwatoti, "Ndikapinda muchinhu ichi, ndapinda." Saka life ndo zvainoita ma, but we need to learn from others. But chikuru sei kuva nepatience, nguva yekumirira. Right. Hanzi evangelist vakatora nguva. He started preaching muna First Street. He waited Yeah, he until was- today, now on radio. That's true, that's true, It's that's all true. about patience. Yes, kune vanhu zvavaitotaura kustreet ikoko zvekuti usina patience, ah, waipedzisira wangoti, "Amana, regai tisiyane nazvo," because kazhinji kacho vanhu vanga vasinganyanyi kubatwa nemessage, vaibatwa nesituation yanandiri. Ndainzwisa tsitsi kalife kacho. So sa munhu, instead yekuti munhu ati shoko riri powerful, waingoti, "Tsana, wadai Mwari awawanira nyasha." Vanhu vaindinzwira tsitsi, but chichitime, chiprocess chingo. Sa ndikatoona mumwe ari at that level, handigoni kumutsvinyira. Chinoita kuti wadevelopa chinhu chako nepatience neunderstanding, wapa pamusoro, uregere kudadira vamwe. That background, that nhoroondo inokugaidha kuti Foundation. kunobviwa nhandiri ikoko zvinoitika izvi. So tine vanhu vari kudada nhasi because maovernight champions. A real champion akabuildwa nepatience netime haadadi, hazviite, hazviite. Why? Because unotoziva kuti uku kunobviwa, inotambika iyi, iyi ndaiita iyi. Saka uchiona semuvhangeri kunyika takabva, taatiriko kubhawa, kumageo, kuchii. Saka tikanoona timu iriko, unoziva kuti ha, inguva zvinoita. But kune mumwe asina patience nawo, kuti amudonotsva, hapuna kwamuri kuenda, hey, makazodai, so muri kubhaisa, taitobhaisawo, but nyasha dziriko. Hans, imagine an elephant being pregnant for 24 months and a pig being pregnant for 3 months. But look at the value of an elephant. Thank you so much once again for the powerful sermon. Amen, amen. That's true, that's true, that's true. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Respecta time. Usanonokerwe. Takatosiyana. Ah, ningi zvake zvaita, koinini sei zvangu zvadai? Ningi zvake zvaita. Vamwe vanofudza kuti vaachivha zvavo zvaita. Ukazonzwisa kuti vakazviachivha sei, unogona kumudzwira tsitsi vo nzira dzavakashandisa dzacho. Unge timu rekuromba iri ma1 ma1, mhuri dzinopera zvakawanda. Lack of patience. Yes, lack of patience, kuti timu raita mari, ina handina, handidi kudadirwa. Kudadirwa mulife kuriko. Zvaaccept kune zvinhu zvekuti vanhu vanoda kuzviramba ka, zviriko. Unotozodadirwawo chete. Variko vanhu vanodada. Saka mulife zvimwe zvinhu, bvuma kuvengwa kuriko. Unovengerwa kuita mari, unovengerwa kuishaya. Saka unongosarudza side rekuvengerwa chete, kuti okay. Hazvekuvengwa handidayo, chuza ndovengerwa ndiri side ripi, because ndo reality yelife. So mutime yepatience, people, they speak a lot. Mutime yekumirira, vanofunga kuti hauna focus. Ya, nehama chaidzo tokuti, "Ah, tsano, chinhu chenyu ichi." Hapana. Makore afamba, hapana chiri kubuda pa, hapana chinoita. But zvinhu zvinoita, vazhinji vakaachivha dai taiziva the side, rimwe side, dzimwe nyaya dzavo. Unoziva unoti, ah, munhu akabva kwese. Kune vanhu vanokudza nhoroondo yekuti ufunga kuti ari kunyepa, kuti ndakabva uku, ndikadai, ndikadai, zvikatomboramba, ndikadai, ndikadai, ba ndakangoshingirira, ndikatonohodha, ndikazodai, so zvinhu zvikabuda. Unofunga kuti ari kunyepa because tinonakirwa, but we thank God Thank for you the so gift much. of patience. Thank you. Yes. Let's be patient again for yet another episode that will be coming through next week on Monday, right here on the Recovery Monday Morning Motivation. Evangelist Trymon Paringa, thank you so much for coming through to Capital. Thank you so much. Mwari ngavakudzwe.